ari kuponi? Andona pana pavari kupi? Washanisa dzinozindawo dzawo. Ndikudziya ndipamwipa ndodaza upo pano wacho. Ndoda kuziva iwo varidzi vepanapa wacho. Vanhu varamba kuuya. Muri ndani? Vanhu vakadiko. Kotana anza kwatadza kubwera? Andose vamwe varamba kuuya. Hapana. Iwe usudzuka? Iwe sununguka zvenyamai. Sudzuka kubwereko kuno? Andoyai kuno kuna sekuru. Ureve bwino. Utaure zvakanaka. Kuna Sabhuku adzive nkhani atabwerepo pano. Sabhuku azivewo ndau yatafambira pano. Sabhuku apaseni mpano panodera khala. Sabhuku ngavagarira panga pana sekura. Bwino. Zvakanaka. Kufuna timalize nkhani yense. Toda kuti tipedze nawo yese. Lero ndachita toto ndabwerera panja. Nhasi ndauya kuti ndinyatsoita basa pachena. Mamvesesa? Anzwisisa? Ndifuna ndi mundu alewa ati pana ndaberewambo. Handisi kuda kuti munhu ataura kuti ndabirirwa panapa. Iwe uda kutenga zvinhu zvako ndipase ndakhala basi. Ndoda kuti iwe upinde mumba utora zvinhu zvako nditambidze. Indakagara. Timalizirane nkhani. Tipedzerane nawe. Ufiti umare. Uroyi upere. Tikumvesana? Tikwirane. Iwe ulewe chadidi. Kuna Sabhuku adzivembo kuti ndodva ulimbo. Utaurire Sabhuku chokwadi chako kuti vazive kuti nawe yafambira sekuru ndeipi. Wamvesesa? Wazwisisa? Leva weka. Taura tinzwe. Antu nini ndabwera basi. Sekuru vachiuya manje. Ndabwera. Ndauya. Leva TV. Kamsori Sabhuku. Nomweswa vatero. Ndinoda kutaurawo nyaya yangu maererano nemagariro ndaiona kusvikira panguva ino. Revese. Taura tinzwe. Kusvikira panguva ino ndaiti ndakarara mukati mweimba ndine kana kuti mwana wangu ndinozopatika pamwe ndona mwana uri rimwe saidi ndotaura kuti chinhu chamboitika. Iwe zvese zvakura zvese zvakutenderambo. Zvese kutendera muzukuru. Tikura nkhani ya ufiti. Totaura nawe uro chete. Iwe leva pachadidi. Iwe taura chokwadi. Zvaunoziva. Zvaunoziva. Kuti mbano uri fiti one. Ndiri muroyi chete. Ini ndiri muroyi. Bwino. Ukadya vantu vangasi. Vanhu vangani wakadya iwewe? Bwino. Mafara kuleva kumanikiziwa one. Zvakutaura kumanikidzwa here kana daiwo? Bwino. Nda tubwerese zvinhu zvacho. Nda tiunze zvinhu zvacho. Pinda munyumba mako utenga. Nda tonotora. Inde ndakhala pano basi. Inde ndakagara panapa. Undibwerese undipasi. Nda kuti uye nazvo nditambidze zvinhu zvako. Ine asikupita munyumba. Ine handisi kupinda mumba mako. Iwe bwerese zvinhu izvo. Iwe unza zvinhu izvozvo. Ichi chani ichi? Ndarangu basi bwino. Bwana mlise bila barabashi. Ngai kunoko. Iwe. Aziwe na sekuru. Iwe. Aziwe. Tenga chintu mwanobwerese. Vanhu yangu unotora mwana kilibanzolo verodrogu. Bwerese pano. Uye nayo pano. Uikapa. Uite panapa.
Chani ichi. Chani. Levesa ndani chani. Chaurisa. Bwino. Ndonyoka erewe. Ndonyoka yacho ndochikwambo chacho. Iwe. Iwewe. Iwe ndikukumanikiza one. Iwe ndikukumanikidza ere kana taiwa. Impanda pita munyumba mako. Ini sekuru wambopinda ere mba menyu. Imwana bashi mwese mulipo pano? Ivi mese muri pana. Ndapita munyumba machi. Ndambopinda mba make ero. Leo ndabwera panja. Nasi ndawira kuzambira Pana pansi. mwamba leo takupusa. Pana mwana taura zvokupusa. Achidati nchechi ayinka mufa. Saiwa hazvi ndizvianodise kuru. Ndupesana. Ndikuwirirani. Ichi. Iwe. Iwewe. Chidauraya vanhu vangasichi. Chakauraya vanhu vangani chini ichi? Imva umfe. Vanganiko? Vangasi. 9. Iwe. Iwewe. Pamafana ndikuleva. Pana uya ndikutaura ndezvayo. Ndikukunamiza one. Kunyepera ere kana taiwa. Uchira manje. Ombera maoko na sekuru. Izvo zvose pasi ombere maoko na sekuru. Sabuku. Wajora jimwana wako chi. Wazviona ere zviri mushami mwana wako? Zvina muropa. Zvine ropa izvi. Zvikanganisa mpuri. Zvinokanganisa mhuri. Mubvunzembo Sabuku. Mubvunzawo Sabuku. Mafara unayo mubvunze. Zvamunoda kubvunzawo kumwana wenyu. Pana muchamu ulipo pano kuvhurisa manda uri kuponi. Ko tsvimbo yamunovhurisa nayo makuva iri kupi? Bwino. Iri munyumba. Tenga. Andarisa umpere meba yako yoyo utoresha Tenga. mwako. Darisa musi. Iyo bwera. Yangana. Anda sekuru uya utarisa mbere na mokezo. Chalerochi. Ichi chinu ichi. Ndichalero. Ndecharini ichi? Iwe. Chimenye zvamuchita kana mumakumu mafika kumanda. Pata. Andirovisa sezvanoita kana usvika kumakuva. Muchita tani. Machita tozi mose chita tani. Madaro munozoita sei? Bwino. Gora vurika. Gora vurika. Mozochita tani. Mozoita sei? Ha? Ipapo tinotora munhu kwakumupfeka chero. Iweresa. Sekurisai. Kana ataura mutaurirewo futi kuti vanhu vazvinzwa. Ari kutaurira pasi. Iwe, chiite zvaunchida uri kumanda wewe. Azviita zvaunoita kana uri makuwa. Hanzi ndizvo zvandinoita izvo. Nakamweka? Neka akamutaka. Machita tozi machita tani? Maita sei izvo munozoita sei? Ndipo apo zvinobva zvatoita zvese. Guwa rovhurika. Bwino. Iwewe. Panyama yemunhu pafara nyama iponi. Panyama yemunhu imi munofarira kudya, maifarira kudya nyama ipi sezvo maakusiya uroi? Apa nanyanga pomwe. Tsauraitidza. Nyanga yako iri poni. Nyanga yenyu iri kupi? Ima uchatiuza kwa hili basi. Utipase zvense mubano. Tinoda kuti mutore zvese. Iwe. Pamunhu panyama yemunhu pafara nyama iponi wewe. Panyama yemunhu maifarira nyama ipi amai?
Anzi roko. Iwe umbembera. Unonamata here muzukuru wangu. Anzi endo namata. Umbembera chechiponi. Chechi yako inonzi chii? Joani Marange. Joani Marange. Pana uko Marange aripo pana? Pana uko Marange aripo pana? Ampembera Marange. Anonamata uko Marange. Iwe umpembera Marange. Unonamata Marange. Ampembera Marange. Iwe umpembera Marange. Unonamata uko Marange. Iwe. Ona tachanda kuyangana ka. Ndakuona. Iwe. Hii ngani mama sinjaona kuprofita kuchachi bana. Mama singambo profit here kuchechi. Iwe tawira. Ngati ngani mama singayangane. Bwana Marange, bwana kupatani mamuli fit kupatani pomwe. Atu ya. Iwe usiweka. Iwe usiweka mzukuru. Rega ndigadzirise rero. Rega ndigadzira zvangu zvandoda kugadzirisa nasi. Timalisirane basi. Tipedzerane iwe mzukuru. Ndafuna nyanga yakabaisa mwana uyu basi. Nyanga yakabaisa mwana. Ndichita kumalisira. Ndo basa rekupedzisira. Ndipasi nyanga. Ndipe nyanga yako. Ndipe nyanga yako. Undoshitaki se? Nze ndanotora mukati memba mawatoro musanyepereke ndakwaurukenda ikoko. Hanze enda mukati umu. Tenga ubwerese. Ndanotora bhegi riri mukati imomo. Undoshitaki se? Pamusoro pemabhegi yose aripo tichibva pawardrobe. Tenga ubwerese. Somudza wenaro rakadaro. Iwe ndeka chini tata. Ndipinde ndeka. Azuda ndipinde ndeka here na sekuru. Azowa kuviga. Avora iko kuseri kwacho kongone mabhegi yako. Mabhegi anga ya. Kuna tochi mumunhu. Kuna tochi yangana bwino bwino. Ndikubatsire. Hayo tu tochi. Ngapasa tochi yangane bwino bwino.
Ya timu. Echa kwanza zimo za tizo za bude muno. Ani mikati zindiro kuti mabegi makwemu. Nditaura zvenyani kubudira mbiri zvendachizvibudira Kana wangigamana kuona ngoni. sekuri kuiga ndipo uziba. Andi yasunze embe takotoni. Ndadonza one. Ande bogudai. No. mopo. Kwa chani chikusokoneza. Ati chichi kuneza wewe mkazi. Kwani pasa kanyanga yetu tumale. Mabegi yako ngari kwa. Sala, yanga kulama kuni pasa.
Kochani chikusokonesa. Ufita kufuna? Yanga nani ka? Tipase. Bweresa kukuna nyangai. Zunda tipase. Ndizo zvese kuri zvendauya nazo. Asala wewe patusi. Kwenda. Angaiga. Tenga kurubata. Tenga hapa pata chini. Bagaine. Are embezo. Sibuga. Ekstra yoro tro. Angaiga. Ukanda masi. Funa ukanda mvura. Tada kulea. Tada utaura. Iwe. Iwe mzukuru. Zvindi kufuna dzimare one. Zvinhu zvodati zvipere kana tayo. Ndinoti zvipere. Chosa chapeu chadapfeka mbo. Adzibvisa heti. Tukuyangane bwino. Akuona izvo kana. Gadzika. Gadzika yazvo. Iwe mzukuru. Panyanga udakata. Panyanga yaukabata. Udaiwana kupona. Makaiwana sei? Tandiona pakuroya pacho kusekuru. Hanzi takangoiona pakuroya pakusekuru. Nyanga iyi. Hanzi wakaiziva sei nokuiona sei? Unatanga kuishandisa tani? Wakatanga kuishandisa sei? Ndoshandisa kuroya kuti aite sei? Navani? Hanzi nevamu wangu handenge ndichishanda nawo. Bwino. Iwewe nyanga iyi. Iwewe nyanga iyi.
ukabaya vantu vangasi. Yakauraya vanhu vangani nyange? Ndipasi. Chipa sekuru. Uraya naye vantu vangasi. Yakarova vanhu vangani nyange? Ha? Yakauraya vantu vangasi. Revesa. Taurisa. Yakauraya vanhu 6. Nyanga. Kochikwambo. Kochikwambo. Ndizvo kuti. Zvimwe chete. Iwewu. Iwewo. Zvaudachita pankhani ya mwana wacho uyu. Kuderera tano. Chimbochita madororo achita nyanga. Alright. Chii chaukaita pakurovesa mwana uyu? Pata bwino. Bata zvakanaka nako satya hako muzukuru. Wakachita tani? Wakaita sei? Hanzi ndakangodai so zvandakaita izvi. Uneuza tani? Wakaiudza sei? Ndakati ndabaya mwana jeni. Hanzi ndakaiti enda unobaya mwana wangu musikana. Vafikirambo? Ndobva yasvikira mwana uyu. Vachita tani? Ndobva yaita sei? Ndobva abayiwa. Akase pakupita kumanda? Pakuenda kumakuva? Wakachita tani? Wakaita sei? Hanzi ndakaita sei izvozvo? Izvo ndataura zvondizvo. Hanzi zvandakangotaura izvozvo ndio zvimwe chete zvandakangoita. Bwino. Zvakanaka. Iwe ukara wakuchita muno? Iwe ugara kwakuita muno muzukuru. Muna vamwe mbofiti musha mumuno one. Handisi kutitaura mazita evamwe asi mune vamwe Ndangodziya basi. Muna vangasi mumuno. Ndimboziva kuti une vamwe waisangana nawo here usiku. Vangasi. Hanzi varipo. Ndifuna numero basi. Hanzi ndangonzwa nhamba chete wasangana naye vangasi. Hanzi 4. Bwino. Zvakanaka. Sabhuku, ngani? Ukuinzwa sabhuku. Mune dzimwe fiti pomwe? Mune vamwe varoyo. Iwe pa 4 ndo wasangana nawombo. Iwe pa 1-4 waisangana nawo. Pana akula unodarika wombo yo kanti oneka ndiwe ndongolo nkulu. Pane mumwe muombera unodarika iwewe kana kuti iwe ndiwonga uri muombe. Ndinga Ndiwanga uri muombe wacho. Panyama mushana nini? Panyama iyo munoshana. Wakaurayambo kupasa anzako sabwira utaenda payambo ng'ombe yangu kapisa. Kana wauraya unopawo here vamwe wako vaye kuti iyo pisi enda munodyawe. Unopasana? Hanzi ndizvozvo. Pano walipo oneka ndipalibe. Hanzi pane vamwe alipo here kana taiwa. Kana lipo yangana kubasi. Hanzi kana walipo. Usale uta nata ngoyangana. Hanzi ngotarisa chete. hapana basi. Popana palibe. Hanzi hapana sekuru. Bwino. Kanda masi. Alright, kanda mvura. Muna mafara? Mune zvekutaura? Mwatani? Ko zvimwe zvaichekesa nyama tichikubona? Ndizvo. Zvakuchekesa zvamaikatisa. Asi zvapinda baba. Bwino sasa zvapita. Hatichiri pano. Tipasi zvaichekesa nyama tumanje. Ndinda bwana nadzo one. Zisekuru here waya nazo kana taiwa. Iwe izvi nzvaniti. Izvi ndezvaani izvi muzukuru? Hanzi ndezvangu izvi sekuru. Bhanga rachitatani bhanga. Banga ndere iri naye muzukuru. Hanzi ndo randoshandisa makuva. Bhanga ndachani bhanga. Hanzi banga ndere iri. Ndiro ndinoshandisa. Hanzi ndo randoshandisa usiku. Koprato. Kopreti. Hanzi ndo yatosa Ko chirongo ichi. Uchi kochi harichi. Ndinobikira. Ndo mavanobikira. Iwe. Yo. Pano pakuchichidzirwambo one. Sekuru akuchichidzira here kana taiwa. Hanzi aiwa kwete sekuru. Bwino.
ufiti wako wa mara uroyo wako wapera muzukuru apa kudzoka pomwe kusidhadhe apa unofana kudzokera futi kuhararo unobatsirwa nasekuru guse nyorambo wakunochekwa nyora dzekuti uroyo bvubva wapera zvimare zvibva zvapera pera imwana bazi maona mamupikiro mutsimo mwana maona ere mamwe mazojirwa mukana mafa mukuyangana mazona apa kuna vamwembo wasarambo na dzvawo kune vamwe wasarawo nezvavo apa tifuna kunovhara connection imbo apa taakunovhara connection manje kuti iwe wasarenda mbo dzvako kuti iweyo wasarenda zvinhu zvako watipasa watipa iweyo asi anzako asara asi vamwe vako wasara nada achabwera pomwe kusandipasa vachauya vega nokuti ndatsika muno musha muno tamvesana wanzwisisa watani kundu agwedebeza connection aiwa rega tishandira munhu abwera kwa ife sekuru kana watsika munzvimbo bwino zvinshobera mukuyangana mukuona azukuru imwe mese mulipo pano imi mese muri kuona muri panapa pane paberombo pane pabiriridzwa here maiti imwe mishonga iripo mabudisa here mishonga mudasara nayo kuti izodi saka izvo muri kubudisa bishana bwino zvakanaka funa kumaliza ntchito takupedzisa basa uyu ngabwere ngawauye uyu munabasha anapika uyu mukomana uyu anotorapika ngabwere kokuno ngauye kuno wabereki wacho hapo aiwa musatiiba tiri kutaura baba munini wacho uripo ndiyo tofanira kutaurira handizvo izvo chaizvo ngatiite chiwanu musatiaina mai acho ngauya ona munhu baba munini wacho uri kuya ne mubatsirei mudhonza ngabwere pafupi mukuona murabashi mukuona mukomana ankara papano anogara kupi unogara pano pano ndo pamwi ndo pamba pamusha pake ndi baba munini wacho bwino ndo mulizo pamwi pano ndimbe watezvoka ndibamire mukomana bwino ndafuna mama wacho ndakachida mai vacho ndoti nkhani ndimalize pane zvaakachita pamwana mama wacho bwino kanati mai vacho wauye ndiwauze zvakuchitambo pamankhwala adatenga ndiakonzesa kuti mwana achite zvakuchita tizotaura kuti mwana uyo arapike kasi panoda mai vacho asi mama wacho adakata mankhwala sekuru saibhanana ri mani hanzina sekuru iwe leo sendikuleva tikucha chani wewe handina sekuru ndazvizwa zvinoenda zvizvo adakata mankhwala pakabatawo mishonga amvesesa ndi mama amusudzuka anosununguka mwana ngabwera naye kusidhadhe ngauye naye kuharare vatere tizamusudzula amvesesa tozomusunungura aite zvakanaka ashanda rore tatenda mama wapo pana ali kupona tifuna kumaliza ntchito bwino ngaima mankhwala tizatenga sekuru bwino atipasa chani iwe roro bwino iwewu iwewe lero nhasi fugama datopfugama apa kumbire muregero zvaudachita kumbire muregero kune munin'ina wako zvawakaita revesa taurisa hanzi ndokumbirawo regero munin'ina wangu kurayira kwandakaita mwana wako iwe mafara kumuona tana iwe zvataurwa izvi uri kuti kudini zvataurwa nomukoma wako ndigona kupindura basekuru nekuti iye akaona zvakakodzera saka ndinoona zvingori raiti kwaari iwe iwo muzukuru unchita tani pankani ya mng'ono wakoyo pamuda mjera mwana ukuleva kuti kungumbira muregero iye asi kukutawira uchachita tani hanzi unoti ukudii munin'ina wako ukukumbira regera kuti aiwa ndiregererewo kudya kwandakaita mwana wako ane mwana uyo wakasiya uyu iwo munin'ina wako haasati akudayira chaizvo chaizvo uri kutiwo kudii nazvo iwe pauda mjera mwana uyu pawakamudyira mwana uyu iwe waitodzamba kuti kutocha chadidi one
Wakatoziva here kuti ndakudya zvangu nyama yemwana wangu. Iwe tawira tembo. Daira tinzo mai. Hanzi ndizvozvo. Saka apa uchachita dani? Saka pachata sei urota kuna mwanzako? Kune mumwe wako uyu. Uchachita dani? Uchamuita sei? Munoti kudi amai ndozvikubvunza naseko. Mukoma uyu. Tiite tipedze. Basi. Ndazvinzwa akabati zviri kwandiri. Ndizvozvo seko. Hanzi ndazvinzwa seko nemunini wacho. Bwino. Pana muntu ana mafara ada kubvunzambo? Uyu ani mupostori hanzi ndinoroyawo here sekuru. Mati? Mupostori hanzi ndinoroya here umpembera. Unoramata? Umpembera. Hanzi unonamata here? Wangu ishe. Kwa marangi? Kumasowe. Kumasowe. Wangu ishe. Iwe uchadidi kupembera? Unamata mzuku. Asiwo nkhani yako kuchitika. Asi nawo yako ikuitika iwe. Zvinhu zvako zvese zvidaima. Zvinhu zvako hapana chikufamba uita ngerombe. Wamvesesa? Ndinotenda ishe. Bwino unoona usiku udagona. Kulala unotorota hope dzakanaka uchitoona zvikuiti. Bati kuti ule kunkhani kuchechi kwanu kuchechani wewe. Asi iwe kuti uzotaura rufaro kamuri zvandaona zvakadai ukuzotye. Chani chikuchitika? Chikuitika. Imbani ngaripo. Sekuru ani ngaripo. Kweti. Kotani wewe. Saka kutyei. Pamwe ndinenge ndakanganwa Changamire. Pamwe ndinokanganwa pamene zvinofambira sei asi ndinenge ndichiona kuti zvidai pamwe ndorota zvinobva zvaitika pamwe ndokanganwa kuti cherechedzo. Iwewe mdzukuru. Ufuna kubatsiriwa ndaonambo kwarambo msano chatadza kupombola mazhi. Ndo nkhani yako. Iwewe unoda kubatsirwa msano wako chapedzisa usingagone kurana nemukadzi. Ndaona ndizvo ndaona. Wambesesa? Wanzwisisa? Usiku kuchita gonda tuluka iwewe. Iwewe kutorarwa newe kuita murume uchilana nevakadzi. Wambesesa? Wanzwisisa? Wakafika tembo kuti kugonana nkazi palibe paliba. Wanguwa kuti ulale mukadzi hapana chobuda. Wambesesa? Wanzwisisa? Tisalira pasina anthu adawandisa. Ndakutaurira kuti pasina unawanda. Una mafara? Ndazvizwa ishe ndasaka ndataura kuti ndibatsire. Bwino. Mangu makamira sei? Ufiti? Fiti zilipo mvute sina fiti. Ngandi warume wakawandisa kwete biliyana. Palibe mvute sina fiti. Warume wakawanda mdzukuru. Kana popana fiti zilipo pana. Kana pano panakatomira vanhu vakatozara. Wamvesesa? Ndizvisa. Bwino. Saka ndachikumbira kuti pamwezo madai tichataurirana asi mazondivhenekera paumbapo mani. Bwino ndiye pano ndikuvhenekera basi. Ande uvhenekera. Tinotenda. Pana na mafara? Pana nobvunze. Palibe? Apa kana mwana wanyolo buyu. Zitotani. Uyu mwana? Hanzi mwana uyu. Adatemewa nyora. Mwana akatemerwa nyora na amai awadze uroi. So manje. Izvo zvimanje. Fura pita naye kusidhadhe. Mwana achadzokera futi kuHarare nokuti akatemerwa nyora kuti aite muroi. Taifana tanga tamarisa zvinhu zvepapano tichose zvinhu. Taifana kuti titange tabvisa zvinhu zvabviswa panapa. So manje apa tapita ndikudzokera kusidhadhe. Saka pa mwana ati kudzokera naye futi kuHarare. Tikamutsudzure. Kuti anogezwa nyora idzodzo. Nauye muna pasho kutemwa pamwe nyora. Nehanzvadzi yavo amai vavo yakatemerera nyora iri ngabwere timalize mawa. Ngauye tipedzise nhau dzakaitwa panyama dzavo. Mamvesesa? Wanzwisisa? Ari kuponi timbabvunza mafara mawiri basi. Vari kupitira kwabvunza zvinhu tuche. Uyai kuno. Ngabwere. Ngauye. Pachiedzecho. Adu uyai kuno na sekuru. Hapina mubhedhuru. Imi. Adu uyai. Iwe. Pankani ya ukatemera mwana nyora kuchidziwa. Wakatemera nyora papa mwana apa. Ukuchidziwa? Ukuzidziwa here? Iwe tawirisa. Anditawirisa. Bwino. Wakamtemera nyora nkani ya chani? Azokamira nyora nekuda kwechi. Kungo waziwa basi kungochita kuti achite mwana fiti basi. Andokorwadza wachitoti mwana aite muroi handiti. Iwewe hanzvadzi yache namwana wasingabwereko. Hanzi iwewe nehanzvadzi yako nemwana uyu vanofana kuuya uku. Vamalizire. Ndivapedzere. Mamvesesa? Mazvinzwisisa. Musatapita kumberi? Hanzi andaenda kumberi. Ikana mankwara mmazi. Regai tiise mishonga yemumvura. Tidisconnect connection yambo. Tibvise zvose zvamava muchikonekita nazvo. Asambe fefe. Motogeza izvozvi. Timalize mvamwaya mankwara acho pano. Tipedze tomwaya mushonga wacho pano. Panyumba pake basi. Pamba pako chete.
Uko kwanzako kulibe basa. Uko vamwe hakuna basa. Uko kulibe basa. Uko futa hakuna basa. Diskone tembo. Tudangobvisa chete pako pano. Wampezesa? Wanatozvinzwa. Tisangana kusidate? Atosangana kuHarare. Vatamanisana. Tovatapedza mhosva yako. Bwenda kutsutsuka. Right, hanzi regeni bhotara kuna Sabhuku. Iwe Sabhuku. Sabhuku. Uri ndani? Hanzi wakadiko. Bwino ukuchemambo na nkani ya mwana? Hanzi ukuchema nenhau yemwana wako kayo. Mwana akuperaso. Mwana akasungwa. Ukutola datiwa ndibatsirambo kuti mwana achoke. Hanzi kudatise kuti wakubatsire pa mwana akasungwa. Hanzi ichokwadi. Tizalewa. Hanzi alright unouya totaura. Bwino. Hanzi une mwana futi muwaneta se anosvikirwa. Ari kupona mwana? Hanzi mwana iye ari kupi? Uri paodi murapa. Iyo nkhani yo manje kokuno mlibe mseu manje. Hanzi nyaya iyoyo manje kuno haigadzirisiki. Ngazokwera kusidati. Hanzi itaoye kuHarare. Wampezesa? Wanazozvinzwa. Bwino. Tufule ntembo ya mara. Andoreda chada nyepe. Mpase ni mankwara asambe mtsikana upambe. Hanzi chirega ndipewe musikana agezi. Ndakurimisi. Azangana mankwara. Tsvagirawo mvura chewe tikukasike. Ndipo